Pamusore weda. Pamusore changamiro. Zita rangu ndinonzi Epifania Marosa. Ndauya uyu murume wangu. Ndauya kuti andikudiro pachena. Andishamari kudiro pachena nemukadzi wako. Pamusoro changamiro. Pamusoro weda. Ini pachena pari kuita kutaura ndisikupaziva. Ndikudira dare ndichakuda nokurambira pamberi pechi. Mati? Chausi? Pachena pari ndimbudire handisikupaziva. Iye andida nokupira dare. Ndida nokupira shereni pamberi pedare. Uyu mukadzi wenyu muchiri kumuda? Mukadzi wangu ndimuda. Oh. Hanzi kumuda. Kana kurai zviri kuti Pamusoro. Ini nemurume wangu uyu. Nafunga akanditora 2020 in August. So far takuerenga tine 3 years dzakasara. Chiri tese. Chandipa kuti ndikwire dare kuti andibude pachena chandikuredza kuda kutaura. Ndechekuti murume wangu mumba asi ukwanisa kundichengeta. Anorara akapfeka akataisa kusaiti. 1. 2. Akabata mari yake anoenda kunodhakwa. Akada kukurwadzisa anodzoka nezvimombe zvake zvaenda nazvo kubasa. Orara mumamachira nedoro rake urutsira machira imomo. Sipo ndotsvaga sipo ini nemari icho. Ndowacha makumbezi. Anondishedzera kuti anzi zvakakubhuwa uchaita matanho wega. Anoenda kunorara kwehanzvadzi yake dzimwe dzenguva. Zvinonditira murume wangu. Mumba kuti ndizive kuti ndadya muriwo ndini ndinototsvaga. Munotsvaga nei name? Ndinoenda kumaricho. Api acho? Ndinoenda kwaNgwarati apo. Wakagara apa. Kumunda kwawo ndokatinosenza. wanzwere shamwari mawikines points wakutsanangurwa nemukadzi wako. Pamusoro wedare. Zvakaitika dare last week part 1. Madzimai angu akabva kuchechi. Akaenda kuchechi musi wechina. Akadzoka Friday manheru. Ndokubva apinda mumba nyika bharara. Usiku hwacho hweFriday wo ndopaakanditi baba wamwana ini handichada nezvenyu. Hanzi handichakudai. Ndakati nechikonzero hana kundasi kundipindo zvataura chizvozvo. Ndakati zvimwe kuda mumwe wangu ari kuita se ari kutamba ari kuseka neni. Chimuka kweSaturday akamuka abva buda hamuna kuti akaenda kupi. Ndiyo anoenda kubasa. Ndakadzoka manheru ndakamuswiridzana zvakanaka ndarara. Sunday kuseni akamuka akaenda kwakaenda. Hapana zvakaita se kwaanzi ari kuenda kupi. Monday yatabva iyi. Ndopa akauya achiti zvikuenda kupi kuHarare anonzi hama dzangu zviri kuitika. Ndakati saka uri kudzoka rini? Zvandiri kudzoka musi wechipiri mangwana. Ndakati alright. Apana ndiri kubasa. Chipiri kuseni ndopakasenda meseji kuti mumba mangu ngamuremekedzeke nelaini nyowani randisingazivi rangu randamupa ndatandisi azizoti akaisa kupi. Apa tenga nyowani laini nyowani. Apa seva mufoni mangu hana kundiudza. Ndakazvishamisika mane meseji akaseva kuti maino. Wanza maino. Vanonzi maino kwasai laini randakapa laini maichisuku. Sine mwangu. Topana twafoni dzangu vanamufonera. Ndikati ndiani zvaza andikasema kuti maino ndati andasikazi kuti unilaini nyowani. Saka kwafama muchiri zvikandafama zvakanaka. Uzoka ini zvanza ndichasvika. Mari yapira foni dzapira mari. Chipiri vapara munhu akadzoka. Akadzoka chitatu. Siku. Ndakabva pamba kuma7 ndichienda kwa6 kunoona TV. Nenguva dzacho ndichitosvika kudzokera kumba. Andikwanisa se kudzokera kumba ndara kwa6. Ndakabva kwa usiku. Ndakazoona naye china kuseni. Ndati muripo here tasana murodi. Ndakati ndiripo asi ndaenda kuchechi. Kugomo kuGlobus. Svanza musaende. Neyangu yatase asitapera ndakakuudza iye. Ndati hapana chakaimba. Tune nenguva dzacho azvikuita ndakati ndiende kupi? Kuchechi. Ndaenda kupi? Kuchechi kuGlobus. Ndadzoka ma4. Ndadzoka ma4 zvikanzi sama wadzoka. Ndinotimirira pandorongedza uripo. Ndinotora mota kumira. Ndinotora mota. Alright. Nguva iyo ndopakasvika mupurisa wamambo. Pepa kuti wasungwa wamangarirwa chidai nemadzimai ako. Zvikanzi ari kuti madzimai angu madzimai angu anotora mota yekutakura zvinhu. Zvikanzi aiwa azviite kuti atore mota kanya isati yatongo.
ndipo namba dzako wanda wapana tu namba dzako dzimadzima yawo foneka ina kuti atu ngweyo ndichamumirira wani kufunga vakabva kubuda ndagara nani naamai ndopa ndakazoita saka mwangu akutorevesa zvakandudza zveke atichuchi akachitorevesa ndatipangokuti cha nezvo akatobva unooneka futi atezvana musoro mandi pakaenda kwari akatooneka atezva kuti handichada murume akusika zvisi ndo pandakazosara ndichifona inini ndati shamwari handide mupurisa wama mundasungwa asvika kumba usawezi siyekedza kuya nemota uzoya mota kana manya yatese yatongwa ndipo akatsereka ndipo ndakatoona kumasowe Friday sikuwa ndiri pamda kufunga kuti mari yedare ndoiwana kupi ndakazokurita kunani nana sisina amai alright watarangura amai ndizvo zvezvekuti maakakura mudziyo pamusoro inini izvozvo ndakamutaurira kuti nini yangu zviri nani tsvaga pokugara asi ndisati ndaenda nyaya yangu ndatanga ndaisisa mumaoko yani yamangu uratidza kuti matanga pokugara wazadii mamusade nezvake ndati ndosvika kupi nemachengetero akundiita andondudza bhoira hanzi auzvare auzvare anondudza bhoira ini ndine mwana wangu wani ndakaita nhumbu 2 dzakabva anondudza ndipasi urume wangu nepamusaka pano pako kunditambisira nguva ndisakakira akapindura paabvunzwa kuti kuda here mukadzi akati imi muri kuti inini changamireka dakutaura chokwadi inini mararamiro andikuita kutaura kuti ari kukuonai munomu kundida chihambi haasi kundida aiwa mapindura emubvunzo kubvunza kuti mumuda here inini hangu changamira taura chokwadi inini hangu handichazvikwanisa amai fesi ne mamboiona ine ndakamboionawo hangu ichifambawo asi kutaura naye handisati shamari vamupe ishere handipasherera musango ugamai motsanangura makondisheni amurambira murume wangu kukuda ndaikuda asi handichakwanisi murume wangu kusarawo zvakanaka inini hanguka ndaperera manungo yakadimwe 3 years nehafu murume wangu kuda ndaikuda taiedza kuti rega mamurambirei ukurara akatoisa kusaita usugona kundichengeta neungomwa hwangu waina nishamani ora baba na baba wakwaro vatambira izvoni baba vamo wamaina unosaina wamasaina tipe imwe nyaya amai unofana kusaina kuti maramba mupi vai baba